pamusoro mama pamusoro edare ndauone nhau yevanhu vatakasunga isu sedare vari kuvaka zvekunze kwemutemo. Pavanhu vatakasunga tine vashoma vauya, vamwe vacho havana kuuya. Ava ndio muzvireji remamurori ndo nhau yandari kuuya nayo dare. Vachinavo vandati tinasheswana Tina chahapo kuya tindema iso chanongwa Gloria Jemo na Charles Ndlovu na Mishek Mambo ngaipo pesa asajapita mnono makasina zafambe isai vasina vacho isakadi chine zvirikuto ndichakumbira kuti musudze maoko enyu erudyi mose motedzera zvandakutaura mumashure. Sudze maoko erudyi kwanditati Gloria Jema, vamwe isi motaura mazita. Ini Gloria Jema ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chise maoko basa ndokupiwa makofi mukabatsirwa dare nekutsanangura mamiriro akaita nhau dzevari pano mumwe nemumwe pavari kuvaka nezvekuitika. Ava vanhu vari mumusha mamurori zvachakabata isu sedare vari kuita maillegal developments vari munzvimbo dzisingatenderwe zvakare mumagadheni mawetlands. Zvangoti vese zvavo vari munzvimbo dzekumagadheni hapana kana munhu chete ari kune kwakaoma. Icho chikonzero chakavasunga sedare. Mazvinzwa nhau yako kusungirwa mukunzi mukusungwa imimi poshi mukuvaka nzvimbo dzisingatenderwe. Iri mukuvaka zvekunze kwomutemo hamuna mvumo yekuvaka nzvimbo dzamuri kuvaka. Munoti chine zviri kutsanangurwa? Siri kuzvinzwa chandomira. Ichokwadi hamusi kupomerwa nhema. Ndakazvinira mene ndataurewo. Inini pandakatenga stand ndakatenga kuri kumwana vachirodza vatambopiwa kurodhe kwaJimimbuko. Saka pane pakazonzi mwana wacho anga atengesa stand isiriyo ndobva tazoenda kuna baba vacho Archibald Chirodza. Saka pakazonzi atengesa stand yamukoma wacho baba vacho ndipo pakazotidaidza nemhuri yavo yese kwaChirodza nevakoma nevanini vacho yese vataita meeting navo. Vakomana vazokumbira kuti baba mwana kwamamupa mari yekuti achadzosere vanhu atoti anoiwana. Saka baba takumbira kuti mupe vabereka vachi pamwe pekugara. Baba vacho ndipo vakatozotipa mwana womukomana Wisdom. Ndobva taenda naye 2021 ndobva anotirakidza kustand ndobva tatotanga kuvaka 2021. Chipiwa agreement yakuzora yacho. Pane mwana chokutaura. Imweni nzvimbo iyi yakaisirwawo ana mbuya ndakasirwa nzvimbo iyi Kanongo. Ndakasirwa nzvimbo iyi nana mbuya vanova vakaroorwa nasekuru wangu Kanongo. Mbuya wangu vanova vakaberekwa naKarimuswa kana Chichirodza. Ndakanda zvatangu iso nzvimbo nekuti since pane vana vari wandei
pandogara nini pava vana baba semunhangana wakawanda ana kuti tigare tavako kumwe kugadheni. Wakasirwa nzvimbo yekuvaka kugadheni? Isirwa nani? Nareni Kanongo kanova mwana wakarimuswa aiva kutedza wakarimuswa. Munhu ari kuvaka paye kumagadheni chidzwa mumwe chona mumwe ane chekutaura pamusoro isusu nekunga takapiwa nzvimbo 2022 tatanga kugara ipapo namota chiroza tiri saka Mishek Mamuka makapiwa nzvimbo namota chiroza andebe 2022 saka kubva 2023 taigara mukebhini saka kuna kwaita mvura kebhini yedu yasharuka atichega tiiturikewo padenga tiise box tiise kebhini hatitorina kana zvidhina zvekutowakisa kana mari yacho hatitorina tatoone makore tiri mukebhini. vamwe vati kumagadheni ndokwamakapiwa nzvimbo yekwako? Kumagadheni. Saka muri mugadheni? Ndomamuri kuda kuvakira imba? Takangokubvawo pakakonza kutenderwa kwakuri kungoshiftawo kebhini mvura isaierere ichina. Vamwe vati? Mishek Mamuka. Isusu takapiwa nzvimbo tikafundira nachief masabhuku zvemachief. So zvinhu zviripo ndezvekuti vamwe vakavaka vasina kusambuwa masamoyo. Isusu hatina chatakavaka, hatina chatakaita. Ende pandigere nemhuri panoseries. Handisati ndaona mari kuti ndaifanira ndiri munhu akubuda mumba make but handina kukwanisa kuwana mari. Pamugere mugadheni ndizvoka? Nzvimbo yemagadheni yaitwa magadheni kare. Zvakaoma. Kushayiwa kwazvo handina munhu anokwanisa kundibatsira mabasa ndikushanda asi handina mabasa ekuita kuwana kwacho kushoma. Vari kuedza kutaura kuti vamwe vese vakavaka vazhinji vakauya mushure medu. Dai tatinowo mari panguva yacho dai tine pekugara kuti pamwe dai tiriwo mumba mune vamwe. Zvino kana kebhini yacho yatoparara yatova nemakore tingoriwo imomo tisinawo pokuti tipinde nemvura. Tese tine vamwe asi tingori imomo. Kumusha munobva kupi? Kumusha ini kwangu kwazvimbo. Uchaita kuti muvuke kumusha kwazvimbo kwakatambanuka kugara mugadheni pasingagariki kechi? Kwazvimbo handichinazvo. Nzvimbo muno ndomandagara ndomandaberekera vana vangu vese ndichibva ndichikushanda muHarare. Saka ndangobuda kugara. Vanhu vamai vachiti makapiwa nzvimbo yenamota 2020. Asi taigara muno muchitoro chamuno kusvika tazopiwawo nzvimbo yekugara mabhuku esiyama kugara tachienda kuuchira kumachifi. Pane mwana chekutaura? Inini ndakashayikirwa nemurume ndobva ndapiwa nzvimbo naGadhi. Gadhani? Imi zita renyu ndiyani? Gloria. Gloria? Ndobva ndakapiwawo nzvimbo naGadhi tiri kuSouth Africa. Saka pandakazouyawo kunoko ndinongoitawo zvekungoroja nekungochengetawo dzimba dzevana. Saka ndanga ndizondapiwawo nzvimbo ndingovaunopepesa musoro nevana. Gadhani? Gadhi. Ani sine mwenye? Mushori. Mushori? Kumusha kwenyewo? Mutaki kwajimbo. Pamapiwa nzvimbo mugadheni? Padare kana pane chavangada kuziva makasunga kunge kuchavabvunza.
maenda munoti unokati mamusingaziva kuti mangotiyedza zvichekutanga isusu pamusoro yedari isusu pakupiwa takaitwa panguva yedu yatisingambofunge kuti zvinorambidzwa nekuti panguva yedu yatakangopiwa takatoti semunhu achiti nzvimbo ndekwevana vangu umwe akatengesera ndakukupai pamwe panyowani tikaona variyo baba mbune mudhara vakatipa saka takangoti nzvimbo inodi inototi pakatoenditori hwani papa pasati patombwa nedzimba sedze kumashure patatongoiti vakaipanapa kuti achakoni kudzosera iti mari mwana akatonyera mari kudhara saka takatofarawo tikati tane pekuvaka pekugara taisakamboita kufunga kuti pamwe pachasonge pachizonzi pakuchidengi notangoti kamari kataitaonawo kepengeni kati ataonawo pekugara ndopapatoperera mari yedu yese ipapo taonekuti tatitowana kumwe hatichatomboiwani zvakaoma ndakunzwasisi kuti mari yepensheni kana mari taisenzera ndatizonama taitishandise mune zvakanaka totanga kuti paurland mutemo wautotenderwa kuti magadheni muzvimbo dzematou muitire kuva tese tozviziva izvozvo zvapana mugoti andizvizivi zvakadaro kuwawani yacho nekutenga nekutengesera ana ivei abvumidzwe nemutemo zvamanje manje izvozvo hurumende kuti mutemo wese ngaiteedzwa kunyanzi kuvaka ngadzimumira mashoko anonga madumbumanzi mashoko akuwa hurumende anautsinga inangoti ngazvimire kuti zvamira pane nzira yekunzi anoda kuzvitotedze nzira ipi nzira iyoyo ngoti musabata ungabvunza mari kuti asi mafana kutedza nzira dzipi kutedza nzira idzodzo chiri chete so hurumende kuti tedzei nzira idzodzo ngazotedzwa nzira idzodzo hapana chinovakwa nzira idzodzo manje nyaya dzeizwa dzovasazonetsa kuti mwana udziteedza manje kana makaita zvese zvinodiwa vakazoruka kuzonoonzi pacho paudawo vanga pacho nipa panoitoi paita se pavakwa handizvo somaturo magara kuite pavari pagosi magara paita se azvibvunzi chenzira ichi chenzira mutemo nyanya akaremera kuti kopa wetland wetland inototongwa neyema pachezvayo kuti inobandikoropa kuti nguva ichi kusunga ino ichitiwo zvanoita kuti na ita zvanoita temunyika ichiti apa vavo futi fonokubvunzira kana tasenza ngatingochiri madzemuzeze titanda tsvagwa zvatoda kuzoshanda nemadzemu kushandisa mune zvakanaka etsabatwe neni zvamakaita mutemo ndanzwa mumwe aitotaura patanzwa road yanhu vaitoti vaipinda mvura mumba mukebhini vapinda zvinongana pakebhini pauri paitopinda mvura zvihaiti kana vana vachapenga vachatenda ndeyekuna yaiyerera pamuna inakuvakimboswa iri pasi chaiko chaiko saka yaipinda mvura saka yakuita chifuira saka takavaka bhosi zvakazvupa ineirana kana mauri mavaka bhosi ukuraona mauri mukudza mvura yagara ichierana mvura inongoita nepese but yanga isina kugadziriswa zvakanaka kuti iwane pekugara kana muri pazvimbo munovaka mumagadheni kwete kusei muda kuvaka magadheni nekudombosha vanhu zvakaitika mambo sei muda kuvaka magadheni nekudombosha pazvamba musingavaki ina handina kuvaka ya saka handiti wangwanisa zvokuti unoda kupindurana neni tichibvisa kebhini yako kubva ipapo ndatisimudza kebhini yako kubva ipapo ndati kana muri pazvimba munovaka mumagadheni aiwa kwete saka kunokwa muda kuvaka mugadheni ndokadii aiwa ruregerero kusazivawo kutotsvaga mbeu yemabhanana kuti vazodzika mabhanana mugadheni imomo dzimba dzese idzodzo nebuldoza vaisa mabhanana mugadheni imomo kuti varidzi vemagadheni wayo vazive kuti gadheni iroro rinoshanda iroro harisiri kuti vanhu vagare toisa mbeu yemabhanana varidzi vacho iye havari kutarisa mamai muri wekwanini
Mimi. Saka munomwe ayozodii? Mupeka bogara pamutsvako. Sajemwa. Kuenda unasabu mutake umwana uma mutake kuenda unasabu mutake ishonesa process. Endai munopiwa bogara pamutsvako. Endai pamutsvake munopiwa pekugara. Ngapupe bogara kuvake kamba kwenyu pamutsvako. Kwenyu kuchapa makazvarirwa. Kwete kuyazovaka mugadheni kwamupita. Pamagadheni apa handizombodara kuona munhu apa. Kana mumwe chete mese ibvai ipapo. Mese ibvai pamagadheni ipapo. Ingozi yamudondiparira zvangu masikati machena iwe. Dzimba dzenyu dzipinda mvura mukazotanga kurwara ipapa munomhanyira. Muchada mvura yekunwa, muchada toilet. Zvese izvozvo zvine zvienda kuti izvozvo. Toilet yenyu iri apa, mvura yekunwa apa. Handiti mukangopara-para mbodhobha waita makutomwa mvura. Muchamwa mvura yakachena chirudzii. Imi muri mugadheni imomo. Ndaona imwe senda choni 300 meters broad 10 by 30. Ndakapasvika vanhu vakutora parikuwaka auna yakawaka. Ndakapasvika paine mapeki. Ndikaramba ndikafanira vangavarege kuitwa zvirezvi. Vakatosara vachiita zvavari kuita. Vatoudzwa. Kuzipana nambiya vaviri vari pamusoro pavakavaka pane dzimba dzepamusoro. Vamwe ambiya vacho kandikati vakatonditi ndakatengeserwa navachirodza 2500 ndikati vachirodza dzorerai munhu mari yake. Vakati ndomupa kupera kwomwedzi. Ndakafanira vachirodza inini ndiri ipapo. Pamuri kuvaka mugadheni tikabva pane dzimba mbiri tunobva nepane chigoronga kudzika todarika pane dzimba dziri kuruboshwo dzinenge 2 kana 3 tobva tapfuurira tobva tanosvika pamuri kuvaka imwe ende pamuri kuvaka hapana kana nzira yangu ndiri pekutanga changamiri parodhi pekutanga pamunopaka motikari dzenyu panopaka mota dzangu nemuchaiko vambotoanepaka ndeyangu ndeyangu ndowekutanga makandiamondoona chipaka mureva aiwa tofuka ibisai dzimba dzenyu ipapo bisai dzimba dzenyu ipapo zvotangaire kuverenga count down ekutoti musi wakati ndofanenge ndapo iwe jema inopiwa nzvipo pamutsvako chako chemao kuita uregerero motitiroone chamuakumbira goromonzi ndokamunokumbira ruregerero atina kuenda kati goromonzi ndoinokumbirwa ruregerero moenda goromonzi moenda kuiswa DDC kana kuiswa CEO vegoromonzi goromonzi ndo district council ndo vanosvika ndo vanokupai pogara iwapo kana muchida ma 300 square meters ini ndopa munhu 2 acres zvichikwira handipe munhu ka 300 square meters motirova yenyu nechangu yakakodzera kokuchaenda hatisisina tumari twacho twese twatanga tatsira tashanda kweupenyu hwese tipatanganasira kuti kwakuchemawo changamire wangu ukuyozochema nini kuti ndiite zvinhu zvine ngozi zvakadaro haisingozi changamire tiri muzhizha kudai mvura ikangorega naye panozara mosquito pamugeri morwara malaria mosvepiwa mama tokumbirawo shangu mvura yekunwa munwa ine tsvina moita mudumbu mosvepiwa mama saka ndozvipirei mosve kukumbirawo shamhu chamwana kanga amurohwa akukumbirawo shamhu yakakodzera inobva kwamuri ishe wangu ndatika munopiwa shamhu munopiwa negoromonzi ko kwete neni ndimi baba wedu ini rangu simba rine parinoguma ndimi baba wedu goromonzi ndo inokwanisa kusunungura kuti utenderei naminister of local government kana vari kuti garai munogara ini handina simba rinosvika ikoko handikwanisi kuita zvamurondituma ini changu chandinongokudzai chekuti ibvai pamuri kuvaka ipapo ndopega pandogumira ipapo handikwanisi kudarika ipapo zvokuregerera ndezve maofisi ekumusoro ehurumende ndovanoita izvo nokuti vakarambidza kuti pasavakwe ihurumende saka vanotendera kuti vakai hurumende yakare iyoyo kana vakuti vakai handikwanisa kuzvipikisa asi hurumende pari zvino yakanditi ngapari ngapasavakwa kwamuri kusazvaita 2021 wakuzozvinzwa nasi 1981 uyu ndomota asi muri kuti ini ndakauya nemutemo aiwa kuti panzvimbo pacho kupere nguva yatavaka ere pachangawakutowana imwe mari hapasisina handakuya nemutemo ndakawana mutemo uripo 1981 ndo uri kushanda iwoyo tokumbirawo shangu nyandowane kuti vaaneshimbo yenyu tirove venyu takakodzi tinobvuma shangu isa mune matirova nayo hatirambi changamiri wangu kuchema kwakuvaka muroyo
Kama ndakati vanhu vavabvaviwa. Vanhu ivava vavambo vakutonditambudza. Kufamba kaviri pawiki mushe munhu. Ndakavaudza vanhu vese vava kuti musavake. Kutoti paunenge waenda wakaudza munhu kuti usavake paunodzokera next week unosvika pafoundation. Next week unosvika akusimudza mudziyo. Kuti pavari vanhu vese ava hapana munhu wekuno panguva vanhu vese ava. Vanhu vese ava chokwadi chiripo ndechekuti vakatenga. Vatenga masitendi ava vachinatsoziva kuti state land yaitengeswa. Vakaenda kuregista kwamositeni ukoko. Hapana vanhu vanokwanisa kutinongedzera kuti akaitisa vanhu. Vamwe vacho vakatotenga masitendi nindisabhu vakatiza inini vakaenda ikoko bhozi vaiti kwake pazvuma kuito izvozvo. Saka handizivi kuti izvozvo kana vakumbira kuti vaite sei. Vosazvo kuti chinzvimbo munhu makachita furelo muteni chake. Vanhu vese ava ini musha mangu mabhanzi kuvatawo. Zvese zvavakaita vachiziva vachida. Hapana kana anotanzi ndakaita nokusaziva. Vanoziva vese apa. Vakatoita vachida. Uya ndokutanga uyu. Zita rake ndori ava vese vaipapa vakatenga. Hapana musha mangu avo vese vauyi vakatenga. Uya kwekutanga uyu ndokwachirodzo. Minda yekwachirodza kune mumwe minda yekwani pamungore. But uyu haasi kavipaka ipapo. Akatotengeserwa munhu vanhu pake ipapo. Munhu yena akanosvika achivaka. Ndamusvika achivaka inini mabhedha zvavati ndizomera paipo zvakadai kukuwo. Ndovandamutenga kukuwo ikoko. Ndandasvika bhato ndakatengeserwa nauyu. Ndotoda ndongindosiya kuti sosososo ukaizita kuti ndakaizita mositeni wakada mai ndakada 500 price. Akatozonditenga kuti mbava pamudzwa musashandisa hima Stefan. Anga akagara apa. Muri panzapa abuda muno. Munhu aitaura kuti ndakapa mari kuyu. Tauro zvapindurwa nzichi. Zvizivo zvachinyepera. Saka vese vakatenga. Uye akatengesa zvaipapo ndopa kuchodza. Anga ari muno mosina agara komwe agara. Munhu achitaura apa akagara iye akagara. Taura kuti usanyepe zvoutaura izvozvo. Taura chokwadi udzida rechokwadi. Mwana wacho kwanga takachimhanya. Musimuka mwe mwana wako kuti mambotiregerere. Ipa munhu wamurume wakapa mari achara ndinobvera nditambira mari yenyu handizii. Ini ndinova makudzika ndinova makukabedzi. Tamusoresa bhuku. Ndofunga musi wamakasvika zvamakatotimira yangu makanga matona yakamira kare takabva tatongomira sotora kwamamaita ende apa samoni nani ndatomboriona ndakatonzwa kuti kudiwa kwamambo nhasi ndazvipira kuuya kundizoona nenemita andisingazivani kuti kana tichipinda kwamuri muchida kuti tichita vana venyu tizivane tifambewo nemi saizvozvo noti munoziva kana kuya vamwe sabhu zvavanokutaurira izvo saka isu zvatakaudzwa kuti ava ndivo isu takutera tsoka dzavo kukumbira tsoka dzenyu homwe tsvagai idyiwe asi mari yechokumhomwe haichinje mutemo ungori zvauri aiwe tsaka kuzivana pakwatu handidi kunyepera murongo ndidyira mari yake kuti ndizopinda mugenda nezvinhu garai nemari dzenyu kwete kuzvinyepera muchitanzi mambo tinonova bhabhadzira tovakwamari teerai mutemo sezvauri handidi kuti muzore kurarama upenyu hwokundiridzira tsambu zvamuri kuita zvese zviri kunze kwemutemo hapana mutemo unokutsigirai vanhu vacho vamutora kuti makapa mari ndakavasaspenderei chikuita ndovabhise pachigaro musikanzwa yamukuita iyo saka ndobvisa munhu wamuita musikanzwa naye ndokusiyai zoshandei ende nyaya yemamuro iri very topical emamai mhanje iri kuuya mamuro muchiita zvamukuita izvo hamungada zvimwe ona vanhu vanozobva munodai mozouya pamapamunda kurejista ina handa munhu wandakaitisa pachipenya handimutota mutavanona nhasi ende handisi kurejista vanhu mapangu pakuna bhuku yokurejista vanhu ende handikuona munhu anekupangu aita handisabvudira chisotetekaya kuti ndiri kurejista ende handitore mari dzevanhu kana afikwa chaiye handitore mari munhu handina kana sendi remunhu kana afikwa chaiye notisabvunda yazokuzisai noti ndimafikwa inonobatsika handa kana sendi renyu kana wandakambonana nani naye kana anotombondinongedzera kuda kunditongera ndakabvunzwa mai hatabanza saka musazoya kumapamwe muchita ndinoda kuredzwa bhuku ina handirejisti vanhu ende handafunwa vanhu inini ndiri shamiyarira wekupi mashombo vakunomwaziri ndakazoteerere nyaya idzodzo andimacho vakapedza fimusha waipoyo aiwa havane nyaya ava zvateni matirodze imomo ndakavasvikiro 2 weeks back
vachitori mufutumuki imomo mune mabegi mune mambo kuzaswembe kwokupedzisira kwacho ndositendi yakatengeswa vanhu vanhu vachiodza mukati machiodza ndoma vakatengawo ndavamisa Mamusora mchigadzira chumba chokugadzira kuti vanhu varoje mutomboshaka. Kuti vantomboshaka vaiti klifi here novakwa dzimba dzokuti vanhu vaizoroje. Iwo musikanzwa yako yakanyanyewo. Ndani musikanzwa yako yakanyanya. Vafangewo unoyanzoziva nyaya dzachodziziwa. Kuti vaudza vesa zvezvo zvatiri kuita izvi tikutamba nenguva izvi. Mutemo unotiriga. Ende uya ari kuseri kwenyu ndo witinese zvandiri kuudza izvi. Tamba henyu muchibhadhara mari dzenyu dzezvongomhomwe uya arava ko. Anokuudzai aitogara pakatonaka chaizvo. Chaakangoita musikanzwa cho takaita nharo achiudzwa advice kuti ike zvobva aita nharo. Pasina sara kutemo. Zvinongoti nhasi gore ra2025 26 27 tombovaraidza but ichakwana nguva mucharidza mberi chete. Saka garai maudzika nhasi uno mutotambura henyuka asi muchiita zvinhu zvokuti hamuzochema upenyu hwese. Muchazoti hamuchatogoni kufamba mamachembera mane makunofamba nemudondo. Imba yacho yamavaka bheyobheya padzo. Zvino ndendafamba. Achiite zvokudaro panenge pakanga tichiudzana ichokwadi togara tagadzirisa. Kwete kuti ngatimirire hamuchagona kufamba hamuchadii momoti imba yacho pazwa zvino. Zvinogona kusava mangwana zvinogona kusava kuswera mangwana asi zvichaitika. Zvandinokuudza izvi. Itongotendei mambo unokuudza asina mari yenyamatora. Akazira ema inongoa matiketi. Yogara mari. Hatina nguva ema yekuti mushanyirai mamachiso. Zvandinotaura sokuti hatina nguva ema iri kuuya pamba penyu ipapo. Ema inozosvika ichipa mazitiketi anogodza ekubhadhara. Ndaimuona musabhukuti akakwemo kugara kure kuyazogara mugadheni momurugara asi musha medu majemu mfungati atakawanda minda che akusisina zvese anongoenda papi patasamudakape uyu yanga akarohwa akarohwa saka paakazodzoka takashaya kutoita setu saka akazotsvagwawo kwaakarohwa saka paimwana pogara paakugara pano pakakura zvakadini apa akatengeserwa pakakura zvakadini masanga akasvikamu kuti ndakatosvikoresuka uzondomasvika asi kuya kudare ndokowada kuyoperekedza kudare asi panogara mwana usunaona asina ndisiko kusaba bvunze kuti pakakura zvakadini asi pakakura zvakadini asi 300 12 by 24 meters 12 by 25 meters apakutora pamba ndokugati medi mafoundation ekubekai pane foundation imwe yakaisipo yakatozovapa after tamisa vanhu saini nemapepari Panyorwa mazita kudhara kumberi. sainai ini yangu mukandisakura mhosva yangu ndeyeya yangu mhosva ini ndeyei pane zvamukuita mukuita musikanzwai muchiziva muchida muchityora mutemo moya pana pamotanga kuti muri kundinzwisa tsitsi muchiramba kusaina bepu muda kuti ndindipinigure mutemo handiti kana ndapinigura mutemo wacho muchingobuda panzama mamuona mangoya ane hore hasi kutomboziva zvaari kuita haari kutombonakidzwa newada mari uyu handisi kuda mari yenyu teenzerai mutemo sezvauri chete kusaziva kupiwa munonhesidensi purezidendi vagara vachingotaura vachingogoromora regerai zvamuri kuita zvemasabhukutivi regerai zvamuri kuita izvo endai kugoromodza radc kumeende pawaiting list $26 chete chete mopiwa stendi yenyu mobhadhara mabhadhara moenda mochivaka zvipamutemo ndokunopiwa ma300 square meters ikoko kunobva kupiwe ma300 square meter 300 square meter muruzevha makazviona kupizvo chinoshamisa chacho endai kwazvimba kwava mamutaki menyu majemwa imomo muri kuridza mhere imimi vanhu mamutaki majemwa muri kuridza mhere hatina nguva muchamhanya pazvimba kwake uyo aakuchinyira futi makanyanya kuota
maititengesera kutiparadza musha wenyu akudada ari pake pazvipo kwaari kuti nhasi hakuna pekugara uko achadzokera imi muchisara muchiridza mhere pajengwa majengwa pamuchaka anga akagarapo kudharo ino pamwe ane kana 20 hectares kudharo ino asada 300 square meter kudomboshava kana zvaoma kudomboshava anodzokera kudharo ino nokuti kudharo ino hapana kana ari kubata hapana anotengesa zvinotonzi vanhu vekudomboshava musoro wenyu haitore mususu kweda kutengeswa zviitwe izvi asi mimi vana jemwa kuno muri bhizi kusvika hamusuzvona kuti muri kuzvipfura makumbo here zvamukuita izvi muchafamba muchienda kupina zvezvi endai pamutoko hakuna mamurehwa tenderera pindai mukati muone zvakuri pindai machikwaka muone zvakuri kuno kudombosha vanhu kwaseka so number 1 achatambura ndiani ndimi varidzi vekuno vana jemwa imini nana mutake ndimi muchatambura vamuri kutengesera havana nhamo vanodzokera kwavakabva zvapera saka munofurirwa nevanhu vari kuuya vachikufurirai vachishoropodzwa vachiti mambo enyu ari kuti dzvanyirira ari kuti dzvanyirira handisi kuitira vese vari kukusapota yari kuitira imimi vana vemuno anoridza mere ndimi avanodzokera kwavakabva sanyeperwa muchinzi hei handisisina nzvimbo kwazvimbo kwaaniko vanavo ma 20 hectares kwazvimbo katoda kana 2 hectares avakupa havakupi matadza kungoshingirira kuchengeta chamii nacho chete chete muchiziva kuti makabereka yadhi chacho yechikoro chepamutake kumapedza kutoiparadza endai payadhi yenyu vana jemwa handii makatenderedza yadhi yechikoro chepamutake yeyo pane dzimba dziripo dzekutoti yakapinda muyadhi yechikoro chaimchaimo pinda muyadhi yechikoro kuti tiexpande chikoro izvozvo vana vechikoro havasi kukwana mumaklasi tivake rimwe bloku charipo kwaka hapasina makapera kutengesa vana vacho ndevenyu tovaitei nzvimbo dzacho mapedza tikataura izvozvizvi kuti ibvai pamugera ndaipa saka pandichakanaka ndepapa nguva ndiyo yenda kupai makambobva ku ndakupai pfungwa iri pachena chena endai kugoromozara dc moende pawaiting list $26 $26 moenda pawaiting list kana stendi yenyu yakuda mopiwa stendi ka ikoko ndokunochemwa ndokunogadzirwa mastendi ikoko ndokwandonoendawo kumitingi yegoromonzi ikoko tichitoronga kuti vanhu vakaita sei tovabatsira sei pamuri kundikumbira ndiri panapa handikwanise kukubatsirai asi ndikanosangana nezita renyu taagoromonzo tinotomhaidzana kuti apa ngatiisei ma 300 square meters tipe vana vachema tipe vana ava tikamure tibvise vanhu kana taakugoromonzi kana ndiri panapa zviti ndakudzai kuno kundopa munhu 2 acres zvichipira 300 square meters ngaona ndakuti gare pa 300 square meters ndakutopenga handisisiri kuita zveumambo kanzuruko ndomunopiwa 300 square meters pano kana muchida huyai pano muswe mande moenda ofisi pasera mona wakomana wekanzuru mukapinda mupaseri motenda kurudyi mona wakomana wekanzuru moti ndodawo stendi mugoromonzi muno goromonzi yakakura inobata kusvika kuna nyaguyo chinobata kusvika kuna brundu kwese ikoko kwabuda stendi 300 square meters munopiwa fambai mukonosvika kwamajuru izvozvi kwamajuru mone oda iriko kwamajuru ikoko mona disorder iriko nhasi uno cheche bhazi renyekanzuro rikauya rakatakura vanhu vari kuchema rufu muchaumo harikwanise kana kupinda zvino munzvimbo yerudziyo yatirikugara hamusiona tirikugadzira dambudziko tega vasaina nevasina kusaina nevasina kuuya mutongo asina kusaina ndiana mishek mamuka aramba kusaina kororamba kusaina uri zvadii